Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nasonoyu pano pachannel yenyu yatinokupai nawo mururimi rweshona zuva 26 December 2025 chiri chishanu. Nyaya yatakabata ndeye mwanasikana Nicole Chabata kana tose tichitondera muna 2024 musi wa 16 June. Nicole Chabata uyo panguva iyi akanga achiita zvidzidzo zveO level form 4 uye anga akatarisirwa kuzonyora zvidzidzo zvekupera kwegore. Akasungwa pamwe chete nechikwata icho chakanga chakazenge chava kuzivikanwa nehashtag yekuti Avondale 78 apo akasungwa pamwe chete navaJameson Timber nevamwe vanhu vakawanda vachipomedzerwa kuungana zviri kunze kwemutemo apo vaicelebrata kana kuti vairangarira zuva reAfrican Child, zuva rinorangarirwa gore negore. Zuva iri rakakoshera kumwana wemuAfrica zvichitevera maSoweto uprising magore ra1976 musi wa 16 June apo vana vakawanda vechikoro vakaurawa vachiratidzira vaine chinangwa chekuti dzidzo yemwana wemuAfrica kuti inge ichivandudzika. Nicole akagara muusungwa apo nyika yaigadzirira musangano weSADC apo vaMunangagwa vaitarisirwa kutora chigaro chaSADC chairperson. Pakasungwavo vanhu vakawanda vanozivikanwa kuti vaipikisa hurumende yavaEmmerson Mnangagwa. Panguva iyi paiva nefungidziro dzekuti kune vanhu vari kuda kuratidzira pachaitwa musangano weSADC vachipikisa zvakanga zvabuda musarudzo dzegore ra2023. Naizvozvo Nicole Chabata anotaurwa iye kuti akakidnepwa nezuro akazorobwa mushure mekurohwa zvakaipisisa nevanhu vari kufungidzirwa kunze maState Security Agents. Zvinhu zvinonzi zvakaitikira kunyanga nezuro. Ndo mashoko mhuri yeZimbabwe ari kutenderera padandemutande. Zvinotaurika kuti earlier masikati anezuro kana kuti mangwanani akanga aisa pastatus yeWhatsApp yake kuti this has been the hardest Christmas I have ever faced. No joy, no peace, just heavy silence and emotions. I can't explain. Not every holiday is merry, and this one reminded me of that. I am just trying to breathe through it all. Ndiko kunyora kwanonzi akanga aita nezuro. Ndo munyorero waakanga aita nezuro mangwanani zvichizotevera kuabductwa kunonzi kwakaitika kuruwange kunyanga. Akazowanikwa mushure memaawa akati wandei akakuvadzwa uye atorerwa zvese zvaakanga ainazvo. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe maererano nemwanasikana Nicole Chabata uyo akakurumbira mugore ra2024 apo akasungwa nevamwe vekuAvondale pavaicelebrata African Child pamba pavaJameson Timber apo vakazenge vava kupomedzerwa mhosva yekuronga kupandukira hurumende yavaEmmerson Mnangagwa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu yamatora kuva nesu nasunoyo pano pachannel yenyu yatinokupakurirai nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.